Iwe unoita basa rei? Ndiri butcherman. Butcherman. Yeah. Dambudziko riripo nderekuti uri kushota mari kubasa. Amen, NaMwari. Unoda kuziva kuti iri kushota sei? Yeah, ndoda kutozviziva izvozvo. Une chigaro here ikoko? Yeah. Uri chi? Ndiri manager. Manager? Yeah. Unongochiona chini? Mabuchari ese aripo 3. Aripo 3? Yeah. Okay. Bamnini asoda nditi makapusa. Asi ndiri kungoda kuti ndikubatsira. Amen, NaMwari. Zvekupusa it's another subject. For another day we address that issue. But atingatakapusa futi. Because the root cause is very simple. Mari paunoishaya unenge wakaisa paya? Nokugara mubhegi. Nyaya ingoripo ndeyekuti mari yako haina pairi kukirwa, ndo issue number 1. Ndosaka iri kushota. Issue number 2. 266 plus 100 chi? 360. Ataura anza yake. Ndakanda kuprovera futi kuti why uri kushota. Yes, Prophet. Ndipewa ma-announcements. Vaverenga ma-announcements, you just need a copy, whether ndere kudhara, whether nderarini. Verenga number 2. New believing lessons started on the father teaching new the believing led. Father mukomane zvari kuverenga zvisiri izvo zviripo. Yeah, obviously it's not there. So vanhu vaunoshanda navo vanozviziva kuti iwe haugona kuverenga. So they are taking advantage of that. Vokubira. Saka ndoda ndikugadzirisire mwana wayachengetedzwa. I just wanted to go to the root of the cause. Imunogona dautaka mpava yabandiani, but as long as he cannot read, anoramba achibirwa. Give me your hand. Wakaita form G? Form 4 asana wakwanisa kenyora kuti wabereka wakashaya mari plus wakashaya ntorina. Utorina mabere? Yes. Ndoda kuti utange kuenda kuchikoro. Amen, Prophet. Ini ndini chakubhadharira. Amen, Prophet. I'm received, Prophet. You'll be an accountant. Amen, Prophet. Ipapo ndo patiri kutanga kugadzira munana. Amen, Prophet. It's done. Ndonogara pasi. Oti mwana wayachengetwa. Gara ako pasi mukomana. Kana kwanga waita problem, come to me.